guys, ndiri kuno kwa zvavaira kwagutu ndokwati sasisi kombi yedu ndo yakafamba nayo iyi yatisvitsa kuno uku pagedhi asati aziva kuti musha tukuenda nokuti taura navatete mabreeders 6 tichikuitika kuno uku pata tauya kubasa saka ndichauya kunge kuno for the next 2 days tichirova graft saka mikwende yese tasaka guys kusvika uku zvinhu zvese izvi tava takazoloda isisu tisu takutora mikwende yangu machakwira uya pano mikwende yangu guys inini ndafamba nechi nebag Somebody want to roll some. I'm doing the road. So guys, for the people who bears this time, why must I got to know by sleeping bag? This one, I don't think it one wash guys. Katika na washila pota ndasana nembazi tiri muchifu ndikazotera ndikati washi ndakatonorwa kwamazare ndaona sleeping bag washino vantumira mali ipapo thank you Washington ndatengerwa nawashi sleeping bag ndikati kuri kutonhora izvizvi ndatenda kunorikidza malegi nangu indahenyu timbosara patitorwa mavidhiyo vanhu vamwe I think uko ndokumba kwacho kuri kuinda vanhu vose muri kuinda tiri 6 mabuilders achanga ari kuno achivaka inini ndiri kuno ndaya nawo because toda kubatsira kupega imba iri nekuno tichaenda kupi chatasa kupi so ndiri kuno kunhasi nemangwana kusvika sura mangwana ndodzokera so tauyana navatete nanani nemurume watete kuti tinge tichiradzwa pasite zvese tichizoonesana ntabaground then inini manje washanditengera this sleeping bag because chando chakandisedemura patikaenda kwamazari ndakaita handikangangu ndakasvika ndikahwana nechando muviri wese chandipinda so nhasi ndangu ichi chibhegi chinge chanosheni ichi asi kutopinda maona pink bag then ine uyu nejira ndandatakurai jira iri guys hamurizive this one muchazorona ndakubata pamwe hamurizivi then ine sleeping bag thank you Washington very much ndawana sleeping bag yapota handisisa nebhasi so chinhu ichi futi chinodzwa chinoberekeka asi ndaiona kuti yakaita sei I don't like red but vanditanzi papangosara 2 sakangoti kala yacho ni red saka handisi kuziva kuti yakaita sei sleeping bag uye handizoni chakwana here but I got this one from Washington ndamukumbira kuti nditengerewo ndakatobata sleeping bag yachoni then umu mukazi handisi kuda I don't want to overeat so umu mune imandotora pabhegi rangu cherereni mune ndakachibage kangu kandafarira then ine manoodles nekakuking oil kadiki tongoti tisazopedza kuking oil dzamabhini then as usual my water kune boho but munondisiyo I'm too selective nenyaya yechitumbu changu chinonetsa then this paper bag iri rinouya padhusi mukati mepaper bag mune mautensils bathing utensils ari mukati handisi kuzosiya skin inofanira kuita smooth hamuziona and also this apparatus ekuzora what so iri paper bag guys I need to look for a bag guys kana undipa mapresents ndongomatambira because I'm still trying to look for a bag rinofanira kuti ringokwana zvinhu zvangu zvekugezesa nezvekueka ndipose chero ndiribereke zvangu zvekugezesa neuyuyu zvekugesa saka in conclusion ndomutundurisi yangu yese for only 2 days ndomutundurisi yose iyu ndichinda vanhu vamwari haizvo zvindotobatirwa asi izvi ndoda kuti because ndadambotsvaga kune wani kwamazisecho mahomba yamazuva matraveling aya anofamba nevarungu kana vachitravela aya ndo handiri kudaiwa rekuti hembe dzangu kana kuti pazasi mamakeup neuyu zvangu zvopinda muzasi and now kana ndakutsvaga mautensils angu aya ekuzora nekudidi zvekufamba nezvinhu zvine machubansura zvimagaba zvamaindititsvaga zvezve unosvinyira imomomo ndakazvishayiwa ina ndizvo ndozviwana kupi zvekuti dai ndiri kumbotambura nokuremegwa for 2 days ndofamba nemutunhuruzi yese norema kudai inonge yakundigwadza so ndizvozvo guys so let's see kuti
izvi tichisvika pasaidi zvichafamba sei. I think panhu patikuenda pamhira patomboti hanzini vamwe ngavambosara saka ndimbondipo iyi mvura iyi mukomana iyi umbosara ti ndimbofamba ndichiinda nauyu saka kana ndo mapfekero aunotoita ndo mapfekero acho kanda kufamba nefortune yangu next year vanhu votaga kuti he vanhu vakatsvaka mishonga wakaromba imuchiona ndichidayo so ndichiremekwa ndichibuda mapiripiti ipo yeah. What go? So Tashika, here we are. Mangwana ndo pandikumaisa no kwanyamande village asada kwasa kudza ndogara chikanganwa village racho ena badiwa enda uku bari kumazviro asikati kubuda veve so kuno kutakaya ne a different team hamsati mamboiona iyoyo and also kuna mwana anogona kubva kuti why mabhidha asikubuda kana kuti sei. So there is another reason why tisikachanyanyi kubudisa kuti mateams edu ari kufamba sei. Some of the people vanenge vasikati kuzikamwa kuti mabhirida muzvizive izvozvo. Some of the people vanenge vachindira accountant kubasa kwedu handisi kuti ndo zvavari kutaura, it's an example. And also pane mumwe anenge achiti ndangoshanda nemi kana kuti mbijana ndobva ndaenda. So zvokuzobvunzwa kuti ningari kupi mazuva ano tarisa kukamera ningari kupi mazuva ano takaona kunge zvinotipa futi challenge and also zvitakakuta bring confusion because there are so many people I have been working with so far so good. I think for the past 3 months vanhu vazhinji vamusingatozivi. So now kanezvitangoti kazhinji vacho tichiita project yedu ndinenge tichobuda zvangu takadai kana achida kubuda then wodzokawo zvaka. That's the only reason why we are doing that. But kana kuna nasekuru bheni kuya kwamakajaira you can only sit nasekuru bheni havana problem because munoziva kubva kudhara. But most of the people ndeyongoti pamwe taitana contract yedu iyoyo ka1 vakangopedza then we will bring a different team as well. We are recruiting, hiring and whatever panenge vari free vanouya vachibatanisa. So this house I think vanhu vazhinji vakaona yekwaziko. This is the exact replica. The veranda redu riya iri ndiri zvakare ndo iri ramunoona riri apa. However apo pega apa because kusaidi uko kune chimney ku the house yekwaziko, but apa va substitute that area in a chimney ne kuisa another ka small veranda apo uye pane a pivotal door apo. Then ipanapa ndo pane sliding door redu. Then there is another pivotal door zvakangoti kwaziko exactly ndo zviri kubuda zvakaita this house. So this house is big. Maybe I think nekuti vakazongochinja apo, but most of the things zvese zviri panapa it's a replica yeimba iri kwaziko. Samandona nani changing haisati yakwana changing yedu iyi tofanira kuita 70 as usual ndo madzikira tinoita. Saka vakambopedza vochitera maybe vachitira mvura dzavo vachita kuti padziki
as usual handitika. Then I think mangwana zvikafamba zvakanaka tonotarisa kuti maybe masimba acho anagonosvika sei ende inini ndogona kuvirigwa vamwe ndati kuharare hamunozviona. So kungotenderera kwatiri kuita muchitoona tiri kuma different projects. Unfortunately kuharare kwakuchinaya futi zvisingaiti nhasi, saka kwatanga kunaya maybe around kuma 4 am ndachitaura nasekuru bheni vachiti pakaipa even mukebhini mavanga vari vachiti mamusingavatiki enda ndokusaidhuru. So zvazoita kuti nditi saka ndogona kuenda kuharare kunoitei because kuharare kwacho kwese kuri kunaya all the projects yachoni especially yekunotoni yandaiti yanchaita documentary yedu chikuratidzai every step yatiri kuita nemaengineers hatisati aiisa, but I think pamadays atiri kuteerera tofanira kunge takutanga kuiposta zvakare. So that's the only reason why ndisina kunge ndasei mirapo ipapo. That's the only reason why ndisina kuda sei ndisina kuzokwanisa kuti ndiende kuharare. And the other thing ndechekuti kunoku now yetransport is challenge hombe because vanoti ivo kana daenda kwagutu mupandawana 3 am 4 am ndokunopfuura nekombi yacho kunoku wakuenda kwagutu mupandawana. But that's a little bit alarming kwandiri because ndinofanira kuti kunoku kudhuze nekwagutu kudhuze nekwagutu mupandawana kwakasiyana nekuchabhirikwa tati kuya but ndinofanira kumukira maybe I think nekuti kune zvipipipi hakuna zvipipipi zvimota zvishomo zvakanonga kombiyo ndio inotenderera. Saka it means kuti I have to wake up early in the morning tomorrow kuti ndinge chase chinangu kwagutu although kuchinaya because there is another reason why ndikufanira kunge ndiri kuharare zvakare. Muchaona kuti ne ndiri kupi asi kunoto ndokukunyanya kuti ndirwadza because nhasi kwanga kuchinaya futi. I will just go and check zvangu kuti ndimboona kuti kwakamira sei, but it's of no use because even wana nanyatsimbe kwachoni kurikuwa kuchingonaya futi the whole day nhasi. So let's see kuti zvinofamba sei, but kunoku ndo kwatiri kwagutu tichingoita a replica of the house yatakaita kwaziko ndo iri kungoya panapa. Kurava kuti takaita basa rakanaka rakachiwa nevanhu vazhinji. Tidanei tinouya hatimboregi as usual tinotouya. However ndakataura kasingaperi, please let me know in time kuti uri kuda kuitwa imba yako musi wakati newakati. At the end of the day vanhu vakagutu kwanyamande mukaro devure thank you for having me here kunzvimbo yenyu. Ndakafara zingamboiti because kubva ndichizvagwa ndasingambozi kuti kwadeure ndekupi. So zvinhu zvakandifadza, saka ndo zviripo izvo guys for the people.